Makadi mhuri yeZimbabwe kumaguta nemaruwa akapoteredza. Tinokuchingamidzai pano paZimNewsLive patinokupai ma-updates nemu-latest news dziri kuitika munyika yedu, nyika yeZimbabwe, kumaguta akasiyana-siyana neakapoteredza. Saka kana wanga kutanga kuona video iri, ndinokurudzira kuti ulike. Kana wanga kutanga kuona mavideo edu pachannel ino, ndinokurudzira kuti usubscribe. Kana wapedza kusubscribe ubva walike. Saka kusangana kwatiri kuita zvekare pano paZimNewsLive, sezvamogara uziva kuti tisu huru yadzo, tisu tinokupai ma-latest updates, nhau dzemandorokwati, nhau dzinopisa, nhau dzinenge dzichiitika munyika yedu, nyika yeZimbabwe. Saka musakangana kuita izvi, kusubscribe, kulike pamwechete nekukomenda. Saka kana muchinge maita unatauya kudai, so tinenge tati nenyaya dzinenge dzanetsa, nyaya dzinenge dzashamisa, nyaya dzinenge dzichipisa. Saka muzana nhasi pane nyaya yakamira kudai so. Pane headline rabada rakanzi CCC MP Madzivanyika says taxes should be on income not wealth. Saka mazuva akapfuura sezvamunogara uziva kuti Minister of Finance vakabudisa budget ra2024. Saka vachibudisa budget vanga vakaisa suggestion yekuti pane tax inofanira kubatiwa on wealth. Saka panapa tiri kuona kuti rega tirambe chiendera mberi headline iri sekunyorwa zvakakaita kuti munyasi kunzwisisa. Pari kunzi Citizen Coalition for Change CCC Member of Parliament from his constituents Madzivanyika has argued that taxes should be imposed on income rather than wealth. He made this statement in response to a proposal by Finance Minister Mutudi to introduce a wealth tax on residential properties worth 100,000 and above. Saka papa sezvamuri kunzwa tiri kunzi Minister of Finance vanga vapa proposal yekuti paiswe tax on wealth, kuti wewe wakatenga chinhu chako, waitenga chinhu chako, property yako, wakatenga imba iyoyo, wochinzi wakubatirwa tax pakuti une wealth. Amen. Ikati monza kufunga kwenyu. Mumbotudza kuti muri kufunga kuti kudii pamusoro penhau iyi. Nhau iyi iramba ichiendera mberi ichinzi Madzivanyika argued that the proposed house tax was unfair because property owners had already paid various income tax to acquire their properties. Pakaipa mhuri yeZimbabwe. Apa ari kuzama kutaura kuti munhu ari kuti akatenga property yake akatobhadhara tax, asi izvezvi abhadhara tax iyoyo acquire property yake akunzi chibhadhire imwe tax again yekuti wava nayo property iyoyo. Pakaipa mhuri yeZimbabwe. Toda kumbonzwa kufunga kwenyu masikati ano kuti munofunga kuti kudii pamusoro penhau iyi yematax. Inhau yanetsa. Saka vanhu vorega kutenga property here, vanhu vodiko. Munhu unenge uchiti wakatenga wakwaya property yako, wakaitenga, wakabhadhara zvese wakapedza, but wozona pakuyamba ngoma-fees, waona pakuyamba ngoma-taxes ari kuratidza kuti wakakwaya property iyi. Saka ameno chimbotiudzai mafungiro enyu kupfurikidza nekukomenda. Munongobaya pakanzi comment motudza mafungiro enyu. Saka tinokurudzirai kuti izvi muzviite uye tizosangana pane video rinotevera. Tatenda.